Makadi mama. Sipe makadi o prophet. Makadi papa. Ndinofara makadi o munhu waMwari. Ripo. Makaita sei? Ndakaita accident murodhi munhu waMwari. Ndokuwanikwa kwemavanga isandinawo ndakatsva. What accident? No, I'm suffering. Mamuri kupi baba pakaita Madzimai accident? Pakaipa munhu waMwari ndandisiri muno ndandire kunze kwenyika ndakazongofonerwa ndichinzi madhamu wakuwara. Ndinoganhura mweya yese yenjodzi dzemumugwagwa kwauri nemhuri yako. Kana wakufamba ufambe uchienda nekudzoka kwauri kuenda ikoko. I speak journey mercies in the name of Jesus. Simudzai tono roko rwenyu tono rwakatsvaura. Sayenyu pasi. Are you sure mama kuti accident? Hongu munhu waMwari. Ndakapotsa ndafa ndotenda Mwari. Ndiri kunzwa kuda kutomoka po Israel. Nyaya dzekugara mumwe ari kunze mumwe ari kuno ibasa haro. Zvezvakanaka kuti mugare padhuze nepadhuze. Ma-events anogona kuitika uripo. Munhu wako akaitwa accident uchimanyisawo achinorapwa uchimira uri padhuze ndizvo. Mama. Prophet. Matanga futi. Chiri kunyanya kundirwadza chinhu chimwe chete. Ndiri kunzi naMwari vatanga. Dai vasina kutanga ndingadai ndasiya. Imi mama kana ndichinyepa mutaura kuti hapana kana accident yamakaita. Makabatwa red handed mine murume wemunhu pambedha wemukadzi mukadirwa mvura inopisa. Medangu pasaida up. Sarwadzi wako. So painful. Dai mama musina kutanga futi nyaya dzenyu dzekuda kuti gumbo panze minde murume ndingadenda kusiya. Makaita get away mukawirirana nehama dzenyu mukavhara nyaya uya akasanzwa chinhu ari kunze shandira imi. Nhasi unoimoda kudzokorora hai ndochibvondora. Unyanzvi wamaka displaya
wekugona kunyepera kuti makaita accident kusina kana court case iriko. Murume muchingomti nyaya dzacho dziri kutsikwa-tsikwa kusina kana compensation, kusina kana picture yeaccident. Murume, isa maoko pasi. Ndoda kungoti uzive munhu wako. Chete. Mama. Prophet. Ndamuziya chiure. Mazvinzwa? Hongu munhu waMwari.